hazviko shuwa mumwe munhu anopinda mujeri achinzi aba miriyoni iwo opinda kuti wari wadombo woro watime yakadaro so tofanira kuti mukabva kunoku mukadzokera ndimi unofanira kudzidzisa vafana kuti zvakadhakwa izvo waona zvakadhakwa because isusu chero kubasa kwedu kuvaimbi pane vamwe kutoti zvaita kuti tirasikirwa navanhu vakawanda waona even kana zvimwe zvinhu zvatopedza takuimba musociety zvinopedza zvisamake sense nenyaya yezvinhu izvozvo saka ndingoshuvira kuti I think mimi nekugara kwanenge waita panapa sometimes hausi munyama kana mistake mwari ane zvaakatokunzvengesa wona because pamwe dai wairo asini iroro uri panzika unogona kupesana neupenyu waona saka dzimwe dzenguva mwari anenge akupa imwe chance unogona kufunga kuti uri muusungwa but dzimwe dzenguva mwari anenge atokuchengetedza anenge akuchengetedza kungori panapa ndokunge paunozobuda wakuchinjawo maitiro ako because zviko ikoko hazviko chef kuroko ndikuimba here kana ndimuda kuimba ndikuimba inonzi andiimbe pachristmas allright mamukasahiko Mr. Baba ndoda kugerwa ndimhanye kubasa unhatsogera izvenyu muchishepa asi ndebvu dzangu musadzibatako undisi madhara nendebvu kumba nekubasa tiri mashefu madhamu wekwangu vanokuza ndebvu vanogara vachipurudzira chirebvu hameno zvavo vasingadzifarire kana isusu kwati vafarire vane ndebvu itai mundidaire chef panasar avaboa man hey dadza sha dadza mani kuise mndaramo kana yasona ndinipfekedza nyembe yesai Sorry, karang baca yang beda. Ya kolabo buda. Dai. Boy Ramana. This is real one love, one people, one ghetto youth, one nation, one prison, one hospital. Sin amanaka chakakosha upenyu akumana dautsokorodza chakakosha upenyu akumana kutaura kunopana tofushirwa izvezvi zvatodhakwa zvedu sasa zvadhakwa boys but tiri vapenyu tarisa basa kuti pakongobhika kuti tiri mupenyu mpika putoko tiri mupenyu one love amana tiripo boa bana Gakanjerino famane divi mwana warose anofamba one rutini